Mwari wakuitri jwa kanaka mama. Mungu lukulale nzelega ashe
singa kanga nukre mekeza manikalem central. Inga koshi manikalem central. Warwe kudenga wakuiche chakana. Ukunukunu wazula lenzelega ashe. Chine mfaru ono kutimaria wana kutikanga ma. Sine ndongo iso wafukunukunu wazikosho anga. Musita ra Jesu, hallelujah. Yeka amaliga Jesu. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Ala bikani zwaine zwaine kuwele mfaru. Togo zani. Farai munashe. Togo zani kwasini. Pano panuru wanyasha. Lapa kutelwe umusa. Jehova wanuru wanyasha pamsangano uno. Jehova kutelwe umusa kulumsangano. Ndichida kutenda netimu yemsangano. Ibonga netimu yemsangano. Chosen for royalty. Chosen for royalty. Ah! Maria atitra zvakanaka. Ukulunkulu asenzele kahle. FM taitirwa nyasha naMwari. FM senzele umusa inkosi. Nekuti Jehovha vati ndakusarudzai. Wovu Jehovha kuti ndikhethile. Kuti mupinde muhumambo. Wovuti ndingene kamukhosini. Ngatiomberere itimu yatakapiwa. Sitakazeli timu esiyipiweyo. Kuti ndakasanangurirwa. Wovuti sikhethiwe. Umambo wekudenga. Ukhosi bezulu. Haleluya. Amen. Mweya wangu unokudza Mwari. Umwe wami adumisa inkosi. Muzita ra Jesu, hallelujah. Yegama lika Jesu. Ndichakumbira umuverengi. Sacela balayo. Ambomhanya ndakambokumbira umai mvangeri mufika. Agijima bencela umai mvangeri mufika. Vamhanyi vanizotiverengera kuno. Agijima azosivalela. Ndaisokasa kutimu kangu. Ifarisa timu. Kandaka njwa mwari wachishumia mandiri. Ezwe mkulunkulu uchumayela gini. Mamsoro penyayi msangano wedu. Ezwe ndabe msangano wetu. Cannot thy kingdom has come. Eti thy kingdom has come. Umambo wenu waburuka. Umbuso wako wehlile. Hallelujah. Taurira mumari pedyo newe. Chalu makelwane. Uti umambo wake waburuka. Ukuthi umbuso wakhe wehlisiwe. Thy kingdom has come. Umbuso wakhe usuzile. Haleluya. Rekaini kumbira umwerengi. Chelo balayo. Tiende kubukia Exodus chapter 19. Verse 4 kapa 6. Tuzoverengi kwa matim scriptures edu. Esther chapter 2. Verse 8, 9, and 17. 1 Peter chapter 2. Verse 9. Tuzo pesi wanashaka saru wa chapter 1. Verse 5 to 6. Tiwerenge shoko ra Mwari kuna Exodus chapter 19, verse 4. Makaona zvandakaitira vaIjipita, uye kuti ndakakutakura imi pamapapiro egondo, ndikakusvitsai pandiri. Naizvozvo zvino kana mukateerera inzwi rangu nomwoyo wose, mukachengeta sungano yangu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nokuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprisita norudzi ruchene. Ndiwo mashoko aunofanira kundoudza vana vaIsraeri. Tiende kuna Esther chapter 2. Verse 8, 9, wind up to 17. Verse 8. Zvino murayiro wamambo nechirevo chake zvakati zvanzwika. Vasikana vazhinji vakaunganidzwa paShushani, nhare yamambo. Pavaichengetwa naHigai, Esther akatorwawo. Akaiswa mumba mamambo. Akachengetwa naHigai mutaririri wavakadzi. Musika
kuparadza akanzwirwa tsitsi naye akachimbidzika kumupa zvaanga zvimatsa nazvo nemigolo yake yezvokudya uye vasikana vanomwe vaifanira kupiwa vaibva paimba yamambo akamuisa iye navasikana vake pakanga pakaisvonaka paimba yavakadzi toenda pavhesi ya 17 mambo akada Estere kupfuura vamwe vakadzi vose akanzwirwa tsitsi nounyoro naye kupfuura dzimwe mhandara dzose naizvozvo akaisa korona youhosi pamusoro wake akamuita vahosi panzvimbo yavhashiti tiverenge kuna 1 Peter chapter 2 verse 9 asi imi muri rudzi rwakasanangurwa uprisita hwamambo rudzi rutsvene vanhu vaakazviwanira kuti muparidze kunaka kwaiye wakabuda nayi kuti mube parima uye kuti muuye kuchiedza chake chinoshamisa nazvita tiende zvikari kuna zvakasarwa chapter 1 verse 5-6 tiende kuna zvakasarwa chapter 1 pavhesi ya 5 nokuna Jesu Kristu chapupu chakatendeka dangwe kuvakafa mubati wamadzishe enyika kuna iye unotida akatisunungura pazviri zvedu neropa rake akatiita ushe navaprisita kuna mwari baba vake kwaari ngakuve kubhinya nesimba nokusingaperi amen mazvita mama vari vakuropafadzei muzita ratesu haleluya masikatano ndauya nenyaya emeiningi dzanendava iri kutaura pamusoro pekuuya kweumambo hwamwari ikhuluma ngokubuya kombuso kankulunkulu timu yedu ichitaura chiti chosen for royalty itimu yedu isiti chosen for royalty tinoda kutenda vashumiri vakatanga kushumira ndibonga vatumaira vaqalileyo vakatsanangura vakazisa pamusoro pekusarudzwa kwechosen pezu kwokukhethwa royalty kuve mumwe weumambo royalty ukhozi kuve memba yeumambo ukuba mwamunya wapo kwesikhosini kuve mwana weumambo ukuba ngumntwana wesikhosini saka mukati mangu makaiswa nyaya ngokufa kwindaba jehovha vatiti ndauya kuzoisa umambo ujehovha sithi simuya ukubisa umbuso ndadurura umambo ngithele umbuso pamusangano uno emusanganweni wonalowo wandataura kuti musangano weinauguration enkhuluma ngathi ngumhlangano musangano wekugadzwa umhlangano wokuhlobubekwa inauguration operation kugadzwa ukuhlukubekwa kugadzwa kuve madzimambo ukubekwa kwamakhosi kugadzwa kuve mambokadzi ukuhlaliswa kwamakhosi nyambadhochi nangwa chamwari nokuti hanzatina kuitwa ordinary people Hallelujah! Amen.
Samari. Iku intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Exodus. Mu Exodus. Mwari vamtaura na Moses. uNkulunkulu akhuluma na Moses. Vanoti Moses. Uti Moses. Uona zvandaita vaIjipita. Khangela kwaizwa vaIjipita. Ndazviita izvi. Ikwenzine lokhu. Imimi vaIsraeri. Lina maIsraeri. Ndikakufambisai mumapapiro. Ngani hambisa phezulu. Ndakufambisai mumapapiro. Ngani hambisa ngempiko. Hatina kukufambisai netsoka. Ani hambisa ngenyama. Asi ndakusimudzai pamapapiro angu. Kodwa ngani paramisa mpiko ini. Kuti mugoita sei. Ukuti ndeze njani. Kuti muve vanhu vangu. Ukuti ndive ngavantu vangu. I want you to be mine. Ndifuna kuti ndive ngavantu. Ndakusimudzai.
I want you to be mine. If you are not even a army, try to know. Can you do? You are not enough stuck in a man. You are going to be a peculiar treasure. A peculiar treasure. A peculiar treasure. A kingdom of priests. A kingdom of priests. Abraham. Ujuta. Ujuta.
anyeretizo obu imanyezi nje anyeretizo obu imanyezi saka zuwa rakasa uzo mtaendi maafo da mzana eketwa asa tashika kuna mambo ena kafine skosini akataka pano heka wakala ku heka vesi ya 8 yati ni vesi ya 8 nje heka ya chikuwa mutima ku heka watu akakuwa mutima wata mwanyenda Bible not he was pleased Mwana wa chano sikisa Mwana wa chano sikisa
Yeah.
Johani kuna shakazanwa. Johani ukusambulu. Anoti gata kweshe wenu Jesu. Kuti baba hukunu kunu Jesu. Akati shamba nemfura. Uwasi geziza Yesu. Tika fiswa shivi shedu. Sakicho izono setu. Apeza kutifisa shivi. Yese kajuruski pizono. Anoti nabu kukatai. Kuti sengi nibega. Umambo uprisita. Ubukosi na uprista. You are now priests and kings. Sani ngaba prista la makosi. Ah, usumbodizi wakani wewe mtenti. Utoni ya striki. Kata ura zhe umambo uchidzika.
Ungakhuluma kwabukhosi usehla ugcila. Mara ukuthi Jehova burukai. Uthi Jehova yehla. Burukai netsoka zenu. Yehla ngenyawo zakho. Come now Lord. Yes, Nkulunkulu. May thy kingdom come. Umbuso wakho mawuse. Uyayi mumama wangu Jehova. Yehla endlini yami Jehova. Thy kingdom must come wana wangu. Umbuso wakho mawuse ebantwaneni bami. Zwino Jehova baburuka. Jehova sehlile. Jehova baburuka. Jehova sehlile. Jehova baburuka. Jehova sehlile. Jehova baburuka. Jehova sehlile. Ukhatha abathenzi befe. Ubonjela ababeke. Uwapha umambo. Ubanikeza umuntu. Uwapha simba. Ubanikeza amandla. Uwapha authority. Ubanikeza authority. I have authority over demons. Dina simba pamsoro pewe akalipa. Una simba pamsoro pe madimoni ya maruzi.
kushikira vaitika. Hakuna rinomusokera kwavari risina kupedza zvakatumwa. Inama. Baba vedu muri kudenga muzita raJesu. Spiritual husband, you know, you're not going to die in paradise, but can you end the necessity?
baba mashiti rumbidza Jehovah utende mari kuti mandisunungura tenda mari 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 kuti wasunungurwa tenda kuti waporeswa nezita raJesu nezita raJesu. Thank you.